Regani yasu na murungu mba flowers from town murungu ndauya fuli ah ko inde apana pa murungu mune murungu oimesa zvino chete mama ipisa awari nana shawa unozati awo ndakauya nawo aoma murungu ah but who pisa wangu murungu kutara chokwadi ndauya nhasi kuzondi confess but hanzitora na master munhu amakandisiyane naye ndo ndakasiya which is dude Maria yatakaitsara pamashambo ndakatenga mushina ena mudhuni zvamakataura chinja sandaita kutenga imba which is a good thing woda murungu pano vanhu vari kunetsana pana pa murungu tiri pana pari murungu ndotenda nezvamuri kuita murungu thank you very much nekunisupporta kwamakaita pvo tirikuramba tichisumudzira vanhu vese but thank you murungu pano handirwadza nokuenda kwakaita ndasika pasini but Junjo, I'm still and so believe what I end. But the wrong, why don't you?